Taura kwa kama yangu inotanga ichidai vamashumba vakakonza mudzimai wangu ndiri kubasa mazuva kwatinoonga ukaenda une mudzimai wangu amuti murume wenyaya kusiyai mega iye ari kubasa saka imi ngatidananei ndadzoka kubasa ibva madzimai andiudza ndikati awo chimbosiya zvakaita zvakadaro timboona tagara kusvika gore rapera ndakutoti izvezvi ngatibvunzawo maibhuraim kuti zvakazofamba sei nyaya dzedzi bva paya but munhu zvakanoratidza kuti ane nyaya yake but hasikwanisa kutaura ndokuti paakanikonza ini ndikamushaudha ndikati iwo unoziva kuti murume wangu ndinhenge ndi friend yako mutamba mesa uye akati handoda kukurovai nekuti mimi kana makonzo amugona kutamba here kuti mimi handisi kuda saka ndikasanga nemi ndada kukurovai banda mukwana ndarohwa ndonyaya ndarohwa nani nawamashuma tagara mufacebook aitotsvagawo nyaya dzake kuna uku ndobva paita mumwe mupana wechidiki zvake but ato over 18 akura vataura nyaya dzedzi achitofewa zvakaitorekodwa pasvipo panyaya zvakafanana namosted nyaya dzekuti mukadzi womunhu munhu makudanana hadzitaurwa zvafanana namosted kuroinina paachazvinzwawo kuti mukadzi wakarota sei ari kudanana namashuma achakuzvibatirawo wega fese bhaibhandirwizisa rekodi kanzi ainza zvotora chi mupana akananza rekodi yeshe ngati asaka mupana wekurota nechi ane evidence yekuti amashumba kudana nechi nemukadzi wake ndibva ndanotsvaga mupana uyo ndanomufeya mafera ndikamuta ndeyekuti nini ndikamuti mudzimai wangu ndamubvunza andiudza akati iwo ndokuziva chi kudana kwangu nechi nemukomana kuti ndoti ataura pandanomufeya mupana uyo zvoshuwa akataura chokwadi zvoshuwa vanhu andasi vanodana rekodhi yake ndinayo vanodana ngati kudana wakaita unoziva zvipi nezvipi iwo ripa waitumwa here nemukomana kana waitumwa nemudzimai wangu kanzi ndanga ndikuru pakati ziva chi vanhu vandasi vanodana ngati right wapedza pandaenda kuno mudzimai wangu ndati mupana wainzwa chi rekodhi ari kutaura autaura kuti mimi munodanana zvanzi aiwa ndinohumira ndikudzishi nyaya iripo mupana iyeyo akaya kwandiri madhezi apera ndiri kugadhen ndiri club ndichibatsira mwene wangu kudidza chi muriwo akanditi inini imi mama Brian tiri kuziva ine mufesi wechi weutafiti muri kundiziva pakuita sei zvanzi akandiudza kuti chi tiri kudanana kuriva uye achiudza chi mupana we zvanzi ndiri kudana nemukadzi wamosted my Brian izvo zvatone nhumbu yangu ikuzvarwa July mufana yari kuudza chi madzimai angu madzimai ari kundiudza kati anhu nyaya yaita se hainetsi inanda kubata muri mesi nemukomana banda uchishedza chi mukomana ndimubvunze ndizvo nemashuka kutaura kana asiriwo otaura uye ari apa uye ari apa ndifana ndikafonera mashuka kati kana makubva kubasa kwenyu mupurende pamba pangu kana ndoya kumba kwenyu kana maveko zvanzi aure ndofura ita sechikuudza zvishuwa akabva kubasa achipfura ndimarodhi pamba pangu kana kundishedza ndobva enda kumba kwake mangwana yacho ndikabva ndamufonera futi ndikabva ndati aimi madhamu chita sechifonera mukomana uyu vamufonera kanzi akuione zuro kanzi nababrighton uye uchindishedza kanzi ane zuro andakuuya nyaya yekuti mangwana ya but iye akaita sezvake akauya bandati chindipafoni ndita se nditaure naye inini ndisati ndataura ndasafuni panzeni akandibvunza murume wokuti uchiri kuda mukadzi wako here mamashuma zvino zvakandikashika mazoti kwarupindira papi nyaya yandoda kungobvunza isachi ndataure zvakaita sezvapera mumba mangu nemadzimai angu ranga tokutoita se kakupesana ndoti nyaya hatiyaita se hatiyanzwanana uye haifanira ndipindura murume kuti uchiuda mukadzi wake saka uroti akuziva chi akuziva nyaya bandati auright ndibadati no handichi kwasabu kwachidemba sabu kidemba mukadzi wangu akati no handi kwasabu kuchinzeti kuriwo ndibamukuru wangu madzimai yake ndititoita se togadziriswa izvi shuwa tikaenda panha uye akagara apa tikatongwa madhamu wangu akabvunza mudanana here zvanzi aiwa tidanani uye akati hadidanani saka alright nyaya yekuti wakonza mukadzi womunhu uzveshuwa akaita se akaramba hatongobatwawo nemhosva zveshota akaita se akupodza mukadzi wangu zvishuwa sabhuku vabva vakapaona maminitsi ayo zvese ndinazvo zviri mubhuku zvanoramba zvasingaiti zvasingaramba tatongwa kudaro bvanzi bhadhara mbudzi mbudzi ndoyana musi wa 10 shuwa kuti bhadhara mbudzi vabhadhara mbudzi musi wa 1 iwo titongwa nasabhuku
ina pana wandikaenda yange iri nyuye vanhu vakaenda kugungano kwaifarirawo zvavo inina mukadzi wangu takaswera tiripapa vafanirwa kumba kwedu wakabva waenda kuchemhondo kwavaiona zviguri uyu mashumba ndopakabvunza mumwe mufana zvikanzi most ari kueri kumba ari kueri kuno zvikanzi asi kuwe zvikanzi kwomukadzi wake zvikanzi handisi kuziva but ari kumba afanirwa waita musi wa2 tatu wokumunda titosakura tikatogara pamvuri madzimai angu ndobva no kwamukaenda nezora ndokwanisa kuuya pane shamwa dzangu dzandatamba nadzo dzaindibvunza zvikanzi amaibvunzwa namashumba ndazvaya musoro ndako uyu akuramba achibvunza mukadzi wangu kuti zvaita sei kurota nenyaya yaka maneriwa zveshuwa ndikafonera sabhuchenzeti vari muno ndikaenda mumba kwavo ndikatsanangura ndikati angomana ndozvautasi zvaakuita mushure mekudaro tanzwa kuti aitsvaga madzimai angu ndifunga madzimai angu atora foni wakamufonera kwaiwe chirudzii chokuti unonditsvaga komurume wangu akazvinza kuti uramba uchinditsvaga zvinoita sei kumba kwangu kune unogarira shuwa akatanga kutsanangura zvaatava pana wandikaenda chichindaninaningi akatanga kutuka rekodhi yake ndinayo achituka mukadzi wako achitomuti iwe echichizvanzi udondeti iwe ini handisi mukadzi wako vandisi hanzvadzi yako zvanzi udoni kurespecte sei inde zvitaira zvinhu mukuva varira chiipa musha wangu imi nemastupedi ita zvamini mafunga nemusha wangu ndikasunga shino ndikaenda kwasabha vakasabha ano chita se chimira akaya nembudzi yake zvakuda kuti uiti nyaya yekumusoro woita se woenda nenyaya yako kumusoro kana mushure ungata se abhadhara mundaitoti nyaya yapera but akazodituka nemurume akandibvunza kuti uchida mukadzi wake ndozvo zvakandibata saka ndakakwira kudai Mashumba tipeuri musoro yoda ya zvitaura mukomana uyu ndinopikisana nazvo kumutuka kwari kutotaura iye handina kumutuka kuti ataure muromo wake wari kutotaura kuti ndakamutuka pamberi pamwari handina mukadzi wake andira kumukonza vana vakavakapapira yamashumba panyaya iyo pakutanga ndinobvute nyaya nyingi yekuboi wozi pakaiswa mufananiifumisi wazoya magasi ati wese nefumisi vanhu vakatonga nyaya iyo nyaya ndakaona ini panguva iyo ndikatora zvikavata ndikapedza nguva ndikatora nyaya nekuti ukadza mamosteti akachizvini ndikakonzwa namabhasi mabhasi nemabhasi mamuslim vakatishana kumasuwo pamukonzero saka mukadzi akanabatira nyaya asi uyu mabhasi akaramba ndikati unogona kuramba mumwiri unogona kakamukonza mukadzi womunhu mukadzi akutanhara kuti ukandikonza ndikatamutinira mukadzi munhu akonzwe unogona kubhadhira chikonzo akatomboramba ndikati vanhu vatari vanhu varamba toati tatadza kugarisana nega mindiri mushete bhozi semvhireji nditi unoziva nasei ende mune mafrenzi kamishira kuti ayo mudzi kubhadhira mbudzi mbudzi yocho akazibhadhira musi wa10 mbudzi yoyo akabhadhira mbudzi yake nenyaya panoagaisa nyaya ndati nyaya yapera ida kwakashaenda nyaya saka uya mhino paizotanzisa mashupa aizonikachikana kwadzakazidiki zozvinanisisko wangu aigari pataizotaura wega tazosvikuza nyaya yakashanganire kunoko saka ndaikuti nyaya yekuti kwanga ndikaita kuzowana wega wega ndavagadzisa wayanani zvapera pano moshenzi yako ukakwidza nyaya mukashanganire kunoko ndingazoyandeita ndakaunondindiawandawanza ngapedza angu Zakapisa. mbudzi yakapisa mbudzi yakapisa chitakunza mukadzi wamusikaakariswa
kuibisire nacho. Sabhuku akakudzvinyira ipa akakubhadhira mbudzi. Sabhuku pavakanditi ndibhadhare mbudzi vakataura vakati Ndati sabhuku akakudzvinyira here. akwete havanawo kundidzvera Ndizvo zvandinoita. Kuno inonzi pachirungu inonzi public shouting. Inomabhadharwa, ukaenda kumapurisa inobhadhara. Wadzawo kwamambo inobhadhara. Izvo zvokutaura. Kutenda kungorara kuchitokisi but iwe ngoita unotuka wanzwa izwi rako. izwi rangu chokwadi rerekomama Wanzwa zvawakatuka. handina kutuka ino Aiwa. Zvawakatukapo hazvinzwa izvitaura izwi rako. Asi wakaitwa zvisirizvo. handina kutuka munhu Mbatidzira ateerere pakatuka nyika. Wapanzwa? ndakati itei zvangu Aiwa. Chipeta vanozwa Zvika zvinzwika wani. Alright. Tipe pamwe kuno vanhu vangaita ngwara iva mugigwa ateerera. Ndinotokonzeka sinanzwa kunge pakanza stupid. Tiri ndisina kumanikidza kuti ita stupid. kuita musi ndokani peketida kupikisa napo pokuti andikuti Wakati stupid. ichokwadi Saka bari chamabudisira mukadzi wedu. Ngambe. Avananga. Nyaya iripo ndeyekuti uya ari kuzvikudza. Ari kuita unhu utoke. Unori pachikafu asi kuti gii pamberi pako. Izvo ari kuita. Munhu kana ane mukadzi wake, mukadzi womunhu, kana kuti chero munhu ari panyika atukwe. Izvozvo ukazviitira. ishe pamusoro vanhu ava ndofunga takaenda Pingira mubvunzo ndati wakazviitirei? vakandinyepera pamashoko avakataura asi- ndofunga maemotions anokwanisa kupinda pane munhu ka uchiri kutaura nemunhu nemashoko unogona kutaura nekuda Asi wanzwa here kuti kwekuguguka ukatibvunzei? ichokwadi Wakazviitirei? izvozvo zvinhu zvakandibata kuti kosei vari kuramba vachindinyepera Ndati wakazviitirei? vari kuramba vachindinyepera Hauna izvo kumbokonza here kuti? inini mukadzi uyichokwadi kuti ari pamberi pamwari handina kumukonza asi mashoko ake mukadzi ari kuramba achibvunzwa achinatsotaura kuti ndakakonzwa Right, ndikubvunza. Wanzwa here zvataura? Sei wakati wangu ndipfutsei? ndo pandiri kuti ishe ndinokwanisa kunge zvishuwa ndakazvitaura mashoko Why ukati ukadaro? nekuda kwekuti teerera unzwa. Ukadaro wakunetsa ndini. Ndati wakatukirei? vanhu ava vari kuramba vachindikumbura izvi Ndati wakatadza kuenda kwaSabhuku. Hakuna vatungamiri vekuvheji. Hakuna here vanotonga? Ndozvaitwa. Hakuna vatungamiri vematuni here? Hakuna here vanoyananisa vanhu? Usati watuka. Hakunawo maelders ari kwakare vanhu vakuru vanokwanisa kubatsira here? ndakavafonera ndakati ndakavati nini ndinokwanisa kudzoka kwandikaita izvezvi Hawaikwanisa ndiuye imimi teera unzwe uri wrong pakuti nyaya kwenge yakanaka waifana kuita kwese waifana kunge wakaenda kuna Sabhuku ndo zvandiri kuitwa ndiri kuteretenwa panapa wotaura nyaya kuSabhuku obva aenzanisa but wakada kutonga nodeko kana kuti uyo anomiri mudikiro uno wako mutafu wani obva wati uyu ndinomurova sei wakatitseka mashoko aya akauya pamandiri ndofunga nemaemotions izvi ndo zvandiri ekuti vanhu vari kuramba handisombokurambira maemotions ndati wakatipfutseka wazvinzwa here ichokwadi izvi wakazviitirei
Haipapo pakakanganisika nekuda kwema-emotions Eh, akandibata panguva idzodzo zvakafanana unozari munhu akafa mai maisova naunochema chinenge ndiwauraya munhu the moment yatinopedza ari kuti kamubvunza anoshaya chokupindura ndozvakaita unoda kutonga zvimwe zvinhu si zvakwatangowadza kuna sabu kumaelders vakakubatsira vatungamiri vematunhu varipo kumusha kwamunogara zvisimbi but wakada kutonga wega akatuka mukadzi wako kuti pfutseke uri kuda chikwana saka ndaya kuno kuishi kwanisa kutigadzirisa bosi gadzisana tega tenga ndikamuchaja ruchayo ruvengo futi kumba kwatinogara kuti ukazonditi zvaka isusu kana tikatotuka kana munhu andotuka kana anopenga tikakutonga tatonga hatine kuti kana ukatotera ukatotuka kuti wakuneto kutera kuti ikoko hatina kana basa nazvo tinongotonga nyika ino mukatokwanisa kupaonaaisi iwe wakatuka mukadzi wako unoda kumbhadhara chii tinokwanisa kumbawo mbudzi imwe chete ichi wazvona kuti munhu atuka ichokwadi wazvona kuti mukadzi munhu atuka here ichokwadi ichi wazvona kuti kana munhu chero munhu afana kutuka ichokwadi munhu wese anokodzero dzake muzimbabwe ichokwadi ichi unobhadhara mbudzi tu nditenda ichi vanu unobhadhara mudare rimwe wazvizvi nditenda ichi vanu umubhadhara mari yake yakwira dare wakwira mari ra $45 nembudzi pamusoro uri kubhadhara rini zvinizvi ndakukumbira shemu ndipo kana mwedzi nahafu pawakatuka wakapiwa mwedzi nahafu kwete izvi handina kwandinowana mari pari zvino nditoriwo murimi nichi haisi mutemo wedu ndokuti dare musiwaniswa 4 mupe next court ndiyo patinopa kana next court asina kubhadhara tinongotuma ingwa dzangu dziwaiko ndosai satuka